anondiona funga kuti akangwara stereki kuda kukohwa pausina kurima. Murume wangu ototadza kuconcentrate achinyebera maexercise because of you. Asi anondikuita nhasi. Naye nhasi. Funga kuti wakapenga stereki. Pano ndo wakazoona panoita kufongorera zvivare zvaregara Mwari. Handisi kukuona zvari kuita. Una kuti pano dzimba dzese nekuwanda kwadzakaita. Pamba pamudomo wafunga kufongorera manje. Nekuti wakanzwa kuti ndakarohwa handisika. Uda kufongorera kuti vamaposa vakuoneka. Vakuona shure. Kudaura kuti chi? Ini ndese mazira ese waita maexercise. Waisauya kuzofongorera panapa. Ndakaya nemunhu wangu shipmende kubva kuAmerica wakuya uchifongorera fongorera pane pamba pangu panapa. Uda kuzama kuita sei? Maexercise awabva kutangira kuita payadi bangu. Maexercise akonoitira uko kuseri. Since ndakaya nemunhu wangu panapa pachabvumidzwa kuvanhu vane shurareka somanyere maiti ndozvamanzi makarora. Murume unodza kukosa. Murume wangu kutanga kuda kuita maexercise because of you iwewe. Every morning boss ari kukuona iwewe. Saka ndega umanyere nechanzi makarora. Rega uchingokongola chika zvinhu zvemukati zvinobekwa mukati ndo zvauri kufamba uchiparedza. Exercise kuita sei? Amusi makazvinzi. Sako zvidonge wakapenga sereki. Anotombopenga. Unonipa muyedzo usina nebasa rese. Hapana. Mvura usina nebasa. Iwe kai. Imbra iwe. Andiri kuona munhu ane shure muraini munoma achifamba kubhaza ndakaya nemunhu wangu. Mai vetu pandakaenda kuAmerica kunotora munhu. Manga muri. Makadi kutsvaka wenyu wekushipa. Aiwa, ndomugogara ichitoma. Chipa pana muri kuramba kutorera. Iwe ndati chipa pana uri kunzwa. Kaitira joga uchenda. Aiwa, mumwika mvura yangu. Mazishure mvura yako yekuita sei? Mvura yekutendera murume wangu. Aufachi ungazvinzwisise reibhutsu yemurume wangu ka. Ungaziziva nemurume wachifunga kuti achakunyenga. Haachajogi manje. Haachajogi. Kandi sashure yako ubve panapa. Sichoki. Unozvarunoita. Unozvarunoita shure. Tipata mazishure iwa. Tipata. Ndakuyachise. Ndakunditorera shipment yangu. Unozvarunoita. Shure iyo yakamboitenga kupi kumukadzi yenu. Shure yake yakanyanya. Shure kuti ndisei yangu isingakurewo kudai. Ndio shure yakakura kudai mwana mudiki wakadai. Ndakunditorera murume panapa. Rubbish.